Kulian TV. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama andinogara ndakakubatira ipa channel yenyu. Kana uchinge watondosvika watondiona panapa uchiziva kuti unodeedzera kuti pasi neZANU-PF. Panga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikane. Nhasi ndava nenyaya ma-updates andiri kuona panapa nyaya dziri kuitika iko zvinezvi. Current situation iripo ndeyekuti President Mnangagwa vabuda muZimbabwe izvezvi so. That is the current situation in Zimbabwe. Munokona kukonfirma nehama dzenyu dzakakwana kwete hama dzenyu dzinoita zvechizanu-zanu. Munokwanisa kukonfirma nevamwe vanhu vanokwanisa kuzivisai. The reason yaita kuti President Emmerson Mnangagwa vabude muZimbabwe izvezvi so, the reason is this. Parikunzi zvoni Mnangagwa left Harare for Kampala, Uganda to attend the 11th session of the African Regional Forum on Sustainable Development. Asi chaita kuti ndiuye ndizivisane nemhuri yeZimbabwe kuti President Emmerson Mnangagwa vabude muZimbabwe inyaya yezvinhu zvavasiya vaita kuZimbabwe ikokoko. President Emmerson Mnangagwa ndakazvitarisa inini, he is someone wekuti ari kuvhunduka kuti anogona kungodzoka chigaro chatorwa nevakomana vakagadzirira kana kuti vakomana vari ready vari kudiwa nenyika yese. Pamazuva mashoma atabvaya President Emmerson Mnangagwa vanga vakanzi vakabvisa vasanyatwe vachivaisa kusports. Vasanyatwe munhu wekuti ndo syndicate zvakakonfirmwa naChristopher Mutsvangwa kuti vasanyatwe kubviswa kwavo kuita kuti zviwikine zvireduce masimba kuna vachiwenga avo vanofarirwa nevanhu vakawanda vemuZimbabwe. So nyaya iripo panapa ndepekunzi the Vice President Honorable Kembo Mohadi is the acting president until His Excellency President Emmerson Mnangagwa returns from Uganda. That's Nicky Mangwana. Ndo zvinhu zviri kukonfirmwa izvezvi so kunyika yekwedu, kunyika yeZimbabwe kuti acting president aripo ndiniki wekwamangwana. Ndo nyaya iripo yandiri kuona panapa hama dzadiwa. Zvinotyisa Kembo vaMohadi. So nyaya iripo imwe ndakatarisa pane nyaya yakaitika pamazuva adarika aya iri kubudiswa yenyaya yekuchinjwa kwemwe mageneral post yakabviswa sanyatwe ine vamwe vanhu vanga vakatariswa kuti ndo vachanoiswa ikoko. So pakazotanga kubuda tsamba dzakasiyana-siyana vakuti it's fake. You know those so called varakashi vafana ma street kids vamwe vafana vakangonhongwa vasina kana kumba vave kuitira vanhu noise on social media in these days vachivataurira kuti zvoni this is fake, isusu tiri kushanda tichidefenda vaMnangagwa vari kugadzira nyika, vaMnangagwa vari kugadzira marodhi. Those young people, those unemployed young people vakazobuda vachitaura kuti nyaya yetsamba iyi yanga iri yekunyeba nekuti patsamba ipo parakanzi reverse posting of the following SARS details. Major Edmore Maduma from Malabala to Harare promote him to commanding officer CO rank of Lieutenant Colonel. Move Captain Lance Banda to his Excellence's main section as head of SARS, replacing Major Damu, who should go back to PG. Presidential Guard. Transfer Major Tulani Kanzana from Special Forces Training School and post him to Mbalaba as officer commanding. Appoint Major Chamu Commando as Chief Instructor Special Forces Training School. Remove Lieutenant Colonel Masiri from COSAS to Army HQ Commander to give appointment elsewhere. That was the situation in ndotsamba yenzi ndeye kunyeba. But panapa ndazotarisa ma streets ndatenderera panapa. According to Newsworks, a military source has confirmed the authenticity of the letter and acknowledged an error in the date, clarifying that the correct date is 28 March 2025. President Emmerson Mnangagwa's deployment of military officers from certain barracks and positions is part of a coup-proofing strategy and tactical maneuver amid in an intensifying succession battle between him and Vice President Constantino Chiwenga. So kana makazotarisa nyaya yacho iyi iri kubva yataridza kuti ndo zvaita kuti Chiwenga asasare ari acting president in Zimbabwe, because these people, they are in panic mode. They are afraid kuti what if anything can happen, what if this can happen, what if akazobuda zvinhu zvese zvingorima what if
they are afraid, vari kutya, they are in a panic mode, vari kuvhunduka, hana dziri kurova kuti tikadzoka muchinda uyo akutotaura kuti ndini ndato command and chief. Ana mutsongo anozodii kana zvadaro, zvigananda zvinozodii kana zvichinge zvada, ana tagwirei vanozodii kana zvichinge zvada. Saka zvinhu zvekuti unongonzwa kuti nezuro vanga vari kuprikabho vachitotaura mameetings ka kuti saka tikapedza kudai soka mudhara usasiye uyu ari yendigirigini because panguva yetiri padhuze na31 ende tarisai zvinhu zviri kuda kuitika nhinga akadai ende for example, pane zvinhu zvakawanda zvinotishamisa munyika yeZimbabwe. Takatarisa nyaya tikanzwa kuti hanzi this young man anga abuda achimbotaura this young man mutsvangwa akataura kuti Chiwenga akazodai akadai, but ivo kuZANU-PF according to this Matutu boy, Matutu akabuda uyu Matuke, I mean this Matuke boy akati kana ukatika kunzwa uchitaura zvenyaya zvesuccession battle whatever zvemunhingikini tichadhila newe, tichapedzera newe uri muri ZANU-PF. I don't know why vasina kudeedza mutsvangwa for that. Up to now I am confused. I am so confused kuti why vasina kudeedza vamutsvangwa. Handizive, maybe mutsvangwa is too special, maybe mutsvangwa ndiye is part of unongoona kuti mutsvangwa munhu wekuti anenge achitumwa, asi iwo akangobuda achiti vamunangagwa chichi ma-MP akawanda vakadzingwa vachida kutanga kuda kupinda zvimasuccession battle, vakanzi hanzi zvoto zvine mazera. I don't know kuti sei zvoto izvi zvisina kupindawo mazera avo. I don't know kuti zvoto izvi zvokunzi ukataura ari against VP Chiwenga zvoto zvacho zvinenge zvine zera newe, asi ukazongoti president Emmerson Mnangagwa zvoto zvacho hazvisina zera newe. Honestly speaking, vanhu veZANU-PF mastupeti chaiwo, madzungairwa, ndozvo ndakati uongorora inini ndakaona, but handisi kuti ndiri pakunhingirikana, ndiri kungoti ngavaitwe zvinhu zviri fair. Ende maZimbabweans vakamirira kuti ZANU-PF naPresident Mnangagwa nezvigananda zvavo vatokonyane, vatosorane naVP Chiwenga, tozoona kuti VP Chiwenga chitipai signal, mobheka signal yakambouya navageza, mochibvumidza masoja, mapurisa anamufana mutamba voudzwa kuti imimi garai pasi mubvumidza vana veZimbabwe kuti vapinde vatore chinhu chavo, because maZimbabweans they were afraid. Up to now tine maZimbabweans vakawanda vakavharirwa vakasungwa nenyaya idzodzo dzematongerwo enyika kuti manga maita sei, manga mapindira nyaya idzi, manga mabuda nomacha mustreet, vamwe vari kunzi hanzi vakatreswa through mawhatsapp groups avaicommunicate, you know, a lot of things zvanga zviri kungoitika imomo muZimbabwe, zvanga zviri kutoti vhiringidzo isusu senyika kuti tione kuti chii changa chiri kumboitika. Saka muri yeZimbabwe zviri zvemaupdates ndagara ndakuudzai ndakuonesa nyaya dziri kuitika, dziri kutangira nekwadziri kuperera. Ndisingapedze nguva yenyu, kana uchingori muSouth Africa uchida kuvhurwa FNB business account, uchida kuregisterwa company education research Aina Mukoma Owen vanopedza masports, ina handisimbise zvinhu zvakafa, garai mavabata, nhamba dzavo ndo dzinenge dzichitobuda ipapapa, motaura navo moti tiregistirewo makampani, tiri kudawo kuti tiitewo something chinobatika munyika yeSouth Africa. You know, madhiri akawanda ari kuitika, ndikasazokuudza madhiri acho kana usati waregister company. Saka tanga waregister company ndozokuudza kuti chii chiri kutoresa mari mazuva ano zviri zvamanje. Ndegedza ndisiye mukana, kune vanhu vakawanda vanga vati kule tipo chance timbotaura tinzwike neruzhinji rweZimbabwe pachannel yevanhu. Saka inei channel yevanhu, People's Channel as usual, Kulian TV. Siyai maaudios enyu papapa, sendai maWhatsApp audios muchitaura, please. Ibvai pane maradio kana makusenda maaudio, sendai audio tingonzwa mavoices chete, zvinhu zvekutaurika tinodawo zvinhu zvine order zvakatirongekei. Muchitrayo kutaurisa kana mutaura mafoni enyu mamwe kana ari madiki, mutrayo kutaurisa. Naika inzwa zvekutaura mumwoyo wenyu, mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Kurisei Kulian TV tose tiri vatano, Mwari vari kutichengeta. Takaukira tikuteerera hedu zvose zvichiitika kuti dziri kutungana dzemudanga, kana dzemudanga dzichirovana, iwe unomira panze pedanga woukera kuti vari kuitei, une muono kuti chakareswa neZANU-PF chofanira kugadziriswa neZANU-PF. Vanhu vari muZANU ivavo ndo vanofanira kugadzira zvinhu. Opposition inofanira kunge iri kunze yakamirira kuona kuti ndezvipi zvofanira kugadziriswa. Because nguva yaitika ndeyekuti opposition inenge yakamirira yakati tsika iri yega, yakati ziko ichipopota ichitodawo kuuyawo muzvigaro. So ZANU inofanira kugadzirisa utera hwayo
kuitira kuti nyika ifambe zvakanaka. Solution inofana kuuya kuzano. Kunofana kuva nevamwe vanhu vari muzano vanoona zvinhu zvakashata. Kana vachinge vazviona votenderana neopposition kuti izvi zvinhu zviri kuitika izvi zvakashata, pasina kurwisana, pasina kutukana, pasina kurwa, vanhu vachionesana kuti izvi ndo zvakashata izvi. Vana vanyamunhu ndo vanofana kuonana kuti izvi zvinhu zvakashata zvatiri kuita izvi. Kana vachinge vazviona vogara pasi kuti hai tingarega zvimwe but vana ndo vari kunyura, ngatigadzisei takadai. Ndo mafambiro anofana kuita politics. Opposition inofana kuva iripo, kunofana kuwana because hapana munhu anofana kuva weopposition, because opposition yakadoratidza kuti inotadza kubvisa ZANU-PF iri yoga, but kuti panofana kuti vadzoke vabatane ZANU-PF vagadzise nyika yavo pasina kurwisana, pasina kugwa, pane kutsvaga kuti dambudziko nderipi. Zvakaimbwa naOliver Mtukudzi akati ongorora chaita kuti musoro uteme ugogadzisa dambudziko. Kana ukaita chironda usauraya nhunzi, rapisa chironda kuitira kuti chipore. Kana chironda chapora moita muonera pamwe chuma chomuzukuru. Ndo zviri kuitika ipapa. Hakuchadi munhu unoti akauya oti unenge achiidentify imimi ndimi marongo, ndimi makakura muchitendera izvi zvichiitika, isisi ndisi takauya nenyika, ndisi takagura nyoka. Hai, tinofanira kurira kuti chii chakashata chinofanira kugadziswa nesu semaZimbabweans. Handiwaona, torega kutora vanhu vari kunze kuti uyai mutotibatsira isisi kumba kwedu hatinzwisisani. Hai, tofanira kunzwisisana isu. Isu vari kuuya ndisu tofanira kunzwisisana kuti toita sei kuti tigone kubatana isu vana vamunhu mumwe. Hatitsvagei patakatadza. Tikapawana kuti isisi takatadza apa napapa nepapa, pobva pawana vanhu vanotaura chokwadi kuti iwe uri wrong, iwe uri wrong. Kwauri ikoko wakavanda, uya titovaka nyika tese. Handiwaona, ndo mashoko anoita kuti tifambe kumberi. But kana ukati inini ndakavanda kuno handina basa nemi nokuti muri kutambura muri kwamuri ikoko, nhamo inongoramba ichiuya kwauri nokuti unofanira kuuya kumusha iwe, uvake musha kumusha, uite zvinhu zvako pana vamwe. So those are my things that we need to work with. We need to see kuti where did we went wrong, ndepapi patakatadza sevana vanyamunhu. Then tasvika ipapo tonzwisisana, tichitangira ipapo tichienda takadai. Iyo nyaya yokuti toda kuti ane problem asare ari ega, kuti iwe ndio une dambudziko, iwe ndiwe chikwambo chauraya mhuri, iwe. Tose takanangana nemunhu wani kuti uyu ndiye ane problem, tisina kunanga kuti zvatina kansera ndio vari wrong. Handiwaona, toda kutsvaga chaita kuti ronda risapora, touraya ichocho tose, noti kuti munhu wani anouraya. Hai, hatidi kudaro. That's the issue. Ndo patiri yezvinhu. Some people vanogona kuti makusapota vana Gezia mavakudai. Hai, hasi kusapota, tiri kusapota chinhu chakaita kuti nyika yeZimbabwe ife. Then togadzisa ichocho, tachigadzisa ichocho tochitsvaga kuti ndiani angava mutungamiriri wedu pane zvose zvaitika izvi. Kana tatsvaga mutungamiriri wedu, totsvaga munhu watinenge tisingati ndiye wava mambo wedu. Totsvaga munhu anotitungamirira kuti zvinhu zvedu zviende kumberi pasina kurwa. Ndo ishu yatinayo yezvino.